Pane breaking news muri Zimbabwe yapinda inoonekwa kuti pane vanhu aiwa vanyangariswa the airport of Zimbabwe Robert Mugabe airport vakomana veopposition. Sarapinda mashoko abuda chinyogamusana nhasi unoona papeji yaOstalos Ziba papeji yeChange Radio vari kubuditsa nhau izi nemapictures evanhu ava varisi kuzivikanwa kunzi vaendeswa kupi. Ndobva wasubscribe like utina on the bell icon. Tipi namunhu muchinzi the Zimbabwean government's crackdown on decent voices continues as Councillor Samuel Gwenzi, human rights defender, Namatai Kwekweza, and the RTUZ Secretary General Robson Chere were arrested at Harare International Airport. This latest move is seen as an attempt to silence opposition ahead of the upcoming Sabc summit. The targeted arrest of human rights activists, trade unionists, student leaders, and democratic opposition members are a clear indication of the regime's desperation to maintain control and suppress dissent. As the situation escalates, the call for change grows louder, with many echoing the sentiments #ZANUPF must go. Mashoko ari kubudiswa panapa paChange Radio. Mapictures amuri kuona video avo ndovakomana varunzi vashaikwa vanyangaritswa paairport. Vakomana veopposition zviri kunzi government iri kutya, iri kugwagwadza kuti aiwa vakomana ava veopposition hatiziva kuti vakarongei. Noda kuti vari kuti vangoziva kuti zvikangofumugwa chete chabvondoka inotova bhedhi kwavari. Tuze mafungiro emotudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.